Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, pakashata. Parupisa, pane audio yanambo nayo makuseni. Ende zvindadzoka nevideo. Randa kuratidzai audio iyi yanga yakatangira nechepakati. Saka pane mashoko akataurwa kwekutanga. And for the first time, Advocate Chamisa vataura pamusoro pemazigi. For the first time, Advocate Chamisa va acknowledge Hurumende yeZimbabwe. Zvikanzi aiwa vakavakuru vanoita sei vanogadzwa nani naMwari. Ndonya yando kufamba nayo zvamanje manje panapa. Saka before I get into this story, ndodangokuudza kuti kana une business raunaro rauda kuti ndikushambadzire, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pa screen apo. Anditi kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number idzodzo. Anditi toita sei tofambira nyaya dzacho, toona kuti zvakaita sei zvakamira sei. Right, tiri kuti isusu kwauri kugara ikoko, chero nyika ipi na ipi zvayo, kana uchida kuvhura account yeFNB, bata mukoma Michael, namba dzavo ndo dziri pasi apa. Anditi wovaudza kuti aiwa ndabva nekuna DJ Holly, vanitaurira kuti imimi ndi munhu wacho ari kuita mutactic. Saka hazvina basa kuti uri kunyika ipi, any country unokwanisa kuvhura account yeFNB. Chinongodiwa i-valued passport yako, nyaya dzako dzoita sei dzofambirwa. Anditi saka ndaisa link mu description, joinai group kana kuti senderai Michael message, moita sei mokurukura naye. Anditi so right, ndo nyaya yacho. Saka rega tipinde muvideo tione kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, zviri kumboita sei, chichiri kuitika panyaya idzi. Anditi pakashata chaipo. Right, exactly. Kana uchangotanga kutibata, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. So rega tijambire muvideo tuone kuti how far is too far. Mutemo wenyu wakaoma kai. Mati munhu akaimba hachatauri. Asi munongoziva kwandinobva kuti ndiri kuchikora mutemo. Tine tichiuchikora kuti utwasanuke. Ndinotenda sachigaro. Handiziva hangu kuti hanzi tinochikora mutemo kuti utwasanuke, kuti zviri kurevei chaizvo. Saka iwo kana uchiziva kuti zviri kurevei, put a comment in comment section and then let me know kuti how far ichi is too far. Kuti metaphor here, chii chaari muedza kutaura kuti hanzi tinochikora mutemo kuti uite sei uswatanuke. Handizoziva zvangu kuti zviri kuita sei zviri kurevei. Rega tinzwe pamberi. Ndinotenda vakabata Reverend Ganda. Ndinotenda ndanzwa vakuru vehurumende vari pano. Hakuna nyika inofamba isina hurumende, chero uchida chero usingaidi. Ndogona nge ndiri umwe asingatoidi asi iripo. Saka tinoremekedza hurumende nokuti shoko raMwari rinodaro. Kana taa kumatongerwo enyika tozotaura kumatongerwo enyika. Ndaona vanga vari vakuru vehurumende vari pano. Dr. Gono, tinokuremekedzai sachigaro vanga vakabata homwe yenyika. No, makanzwa here kuti kwaane umwe mari yakauya.
Hey, ndakagona achiripo seko achirunyasozvinzwa still looking good. Mawana hanzi vakazvinzwa here kuti kwaane imwe mari yakauya. Dr. Mangudya, our Reserve Bank Governor, former, we acknowledge you. Ndaonawo permanent secretary wedu former Baba Wambizo nevamwe vandisina kuona zviso zvavo vari pakati pedu vakashandira nyika. Nyika ine inovashandira. Haine bato ndanzwa pachitaurwa kuti Chamisa wakataura kuti vakampira vanga vari advisor. Asi wanga ari webato rimwe bodo. Chipanga mazano unopanga vose vakatungamirira nevanotungamirira. Ene ndinoona kumatongerwo enyika mwano ndinyomba, iwe unoita zvemavhesi, iwe unoita zvemavhesi. Ndakapenyerwa, iwe hausati wapenyerwa. Hanzi ndakapenyerwa, iwe hausati wapenyerwa. Saka kune vasina kuona the video clip iri, audio yacho ndaisa ndaita makuseni video racho. You can go and check out the video racho ipapo mozvinzwira mozvionera mega kuti kumberi kwacho kwakazonzi chii. I just wanted to bring a small part aka kuti mozvinzwira kuti aiwa hanzi nyika vatungamiriri vanogadzwa nani namusiki ndo zvataurwa nani naadvocate Nelson Chamisa. Ndo nyaya yanga ndichifambira zvamanje manje. So siya comment mcomment section wotaura kuti unofungei, unozvionawo sei, zvakamira sei handitika. So yeah, before I go, dangoti for the last time kune avo vese vari kwese kwavari kudzinyika dzamuri dzese, if you want to open an FNB account usina work permit, zvaunoita manje unobata namba dziri pascreen pasi apo, and then mukoma Michael anoita sei vanokufambira nyaya dzako handitika. Chinongodiwa is just a valued passport. Zvinhu zvako zvakuita sei zvakutoenda kumberi. So ndo video ranga ndichifamba naro zvamanje manje. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngatisanganei muvhidhiyo rinotevera.